Kuda vamwe vanofunga kuti ndinenge ndifunga kuti kana Monzora akawina it becomes an easy target. Handina wandinoona wandinomira naye apa akasara ari chunhu mupolitics. Pavari vakomana vese vari to they are nothing as far as I'm concerned. Nothing. Ivo vanoziva kuti Matema Danda akavhura machinery yake. Handina wandomira naye sara ari kubenga. Anhu vanoziva chive. Chavanoziva chii? Zvematoo. Handina wandinozeza pane vaya. President vangu vanotobata bhachi kuti batai dzenyu yangu inoruma. Handina time yekugara nditambisa nevafana vaive. Hamino matumbitumbi anofunga achiti tine munhu mberi. Handizivi. I can undress those nenzira yaunoda nemafacts kwete zvavo zvekupopota hey Rubenzi hey mai vako chichi. No, I don't do that. Tichisekerana tichitaura tagara ndinomukurura vhesi ndokanda uko ndokurura zvose ndokanda apo ndosiya yave mbeu ichinda kumbo. Havana chavanozivi. Because pane nyaya yekuti unonosvika woita noise pane vanhu vanongoda noise wotopedzera wokujoina then you think you know. No, hasizvo zvezvo. Hakuna. What agenda has he got for Zimbabwe? Because it's not becoming president that is important. No, it is what you want to give to the people of Zimbabwe. Tiudze usati wapinda garapo utiudze kuti chaunofunga kuti unogona as Chamisa as Monzora chii. Haikona kuti a scientific and intelligence government ichi secretary what isu takatotireka zvacho kwete zvadodo intelligence unodziwana kubikwa university. Or you want to confirm kuti muri kunotrainiwa kuri kunzi muri kunotraina vanhu. So you have a bunch of young people who are excited for nothing and they think they've got the capacity